washaya rubatsiro uya kuna Jesu Kristu mponesi anonyaradza pfungwa anoti chinyarara kuchava nerunyararo idi upenyu warema washaya rubatsiro uya kuna Jesu Kristu mponesi anonyaradza pfungwa anoti chinyarara kuchava nerunyararo idi muponesi murapishe mubatsiri ane hanya ndiishe wemadzishe muponesi murapishe mubatsiri ane hanya ndiishe wemadzishe mubatsiri mununuri ama iri pedyo munguva dzematambudziko mubatsiri mununuri ama iri pedyo munguva dzematambudziko muponesi murapishe mubatsiri ane hanya ndiishe wemadzishe muponesi murapishe mubatsiri ane hanya ndiishe wemadzishe iwe namata taura naye Jesu Kristu muze zvinonetsa zvese iye obata ruoko ano kusimbisa okupa zvemweya munyaradzi iwe namata taura naye Jesu Kristu muze zvinonetsa zvese iye obata ruoko ano kusimbisa okupa zvemweya munyaradzi muponesi murapishe mubatsiri ane hanya ndiishe wemadzishe muponesi murapishe mubatsiri